Masocial media, vazukuru ka, ha, mune zvoitika zvinhu zvakawanda. Munoitika zvinhu zvakawanda mumastreets umu. Aye, masendrai nesocial media, aye, ha, munoitika zvinhu zvizhinji. So ndo zvandakuvigirai, vazukuru. So kana wanga usati wasubscribe pachannel inoika, this is the channel to be. Channel iri kupisa, handiti? Aiwa, iri kubvira, a, iri kubhebha inoi. So channel yaSekuru nevazukuru, please subscribe to this channel, handiti? Panapa tinofara, vazukuru, handiti? Subscribe, put your notification bell and don't forget also kulike nekukomenta, handiti? Thanks very much kune vanoramba vachisapota basa, handiti? Right, vazukuru ka, mumastreets esocial media mandinoswerawo ndichimpeya mpeya, ndichidzombonda, ndine nyaya mbiri nhatu dzandauya nadzo dzandoda kungokuratidzai zviri kuitika, handiti? Zvinenge zvichitaurwawo nevanhu, vanhuwo zvavo vakaita seni nemacelebrity, handiti? Nezvinenge zvichiitika kuupenyu hwemacelebrity, handiti? Now nyaya yedu yekutanga, handiti? Nyaya yedu yekutanga yandauya nayo ndeya Mambo Dhuterere. Mambo Dhuterere, handiti? Ndo vandambo ndimbotanga nawo. Now pane post yakakandwawo ne, handichambomuti mufani, haasi mufani, is not a fan, handiti? Is not a fan, this person. Ndeichichi, handiti? What do you think nemunhu uyu? Hakusi kudenhero? Ndopepepe kuti kana celebrity akazoreacta, akapopota, akataura zvisina basa, because munhuwo anogumbuka. How can you say rubbish, rubbish music? Shuwa, munhu ari pabasa, ari kusweta, womuti rubbish music. Unoudzwa zvisizvo, muzukuru, ukaremara. Haunoudzwa zvisizvo ukatoremara. Vanhu ava macelebrity vanoreacta, so ngatisatambe zvakadai, handiti? Vanhuwo zveduwo tisadaiwo kune macelebrity, handiti? Because vanenge vachitoshanda kuentertaina vanhu. So iwewo kana usingafarire music yaMambo Dhuterere, keep quiet, usagure kwavanenge vachidi, kwavanenge vachiita zvavanenge vachiita. Ndangoti ndikudzei, sataure taure zvakawanda, munozotukwa. Endai munozviita cat family, muone zvamunoita. Sada kutora advantage, right? Chibva ipapo ka, ndabva ndasanganawo naStunner Days, handiti? Dziva Dziva manje, nyaya episode, maepisodes mamwe ari ikoko enyaya dzavo, handiti? Haa, kabhuku, handiti? Kanovel kaStunner nani naOlinda Chapel. Mamwe maepisodes, kana wanga usina kuona mamwe maepisodes, enda unoona. Kune nyaya kumashure, kune mavideos ari ikoko ari kunakidza zvisingaite, handiti? So nyaya yacho iri kuratidza kuti chiri kungoenda mberi. Maex andakakudzai aya kuti haasi right. Stunner vabva vakandawo chipost ichi chakanyorwa kunzi 16 chi, hanzi £16, handiti, kuvhura company pabepa kuEngland. Kwete kuvhura company pabepa, unongobhadhara £16 and then then wokwereta mari, wakutotenga marange chikwereti, handiti? Hanzi dzimwe nyika bo ndiidziva. Hanzi wototuka mazimbo kuti hauna tuckshop, but your company been owing. Ndati ndipajekese, Stunner, ndimuri kutukana. Siyana nemazimba, vazukuru vangu, pedziranai. Usada kukwanisa vanhu vese maZimbabwe. Ndiwe wainza una tuckshop, nokuti vamwanawo. So what do you think nepost yaStunner? Pabva pakandwa proof ya2014 2015. Iyi ndo mabank statements here achona izvo? Ndo proof dzachona. What do you think nenyaya yaStunner naOlinda, nepayazosvika pekuti vakutibuditsirana mapepa ekuti aiwa, uyu haasi Olinda Chapero futi, pabuda mazita chaiyo chaiyo? Olinda, taiziva here kuti muzukuru wangu anonzi Olinda Matamba Nadzo? Right, ndiOlinda Matamba Nadzo. Izvi zviri panapa. So what do you think neichi, vazukuru? Tabva ipapo, mukutenderera futi kwandachiita sasekuru, ndabva ndasanganawo nemuchindawo uyu anyorawo izvi. Hanzi, "Besides Mudiwa, which other celebrity would you pass and not even ask for self?" Vese aritora vatoti imi manzi hamufarire Mudiwa. Hanzi besides Mudiwa, because Mudiwa hanzi hamufarire. I don't know how far true it is. Ari kurevera ani? Hameno vaanowirirana naye navo, handiti? Hanzi nderipi rimwe celebrity wausingarecognize secelebrity muZimbabwe? Imi ndimi muchanditaurira kuti muri kunzwanana naye here, kuti Mudiwa, Mudiwa akatadzei chaizvo chaizvo? A, Mudiwa anomboitiwa. Ah, Mudiwa ndewakumbotora maawards evanhu kakawanda wanda asina kubvumidzi, asina kuudziwa, akabhashiwa nemamaceleb. Nyaya dzake modziziva. So I'm not trying to bash Mudiwa. Chipost chandauya nacho panapa, hai, Mudiwa ndogomubashirei zvangu? Izvi proof. So ngatauranei kumacomments, vazukuru, kuti what do you think nezvandakuigirai pazuva ranhasi? Handiti e totaurirana kumacomments kuti munofungei nauncle venyu, sekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle, hakuna umwe, ndini ndega. Handi ndichiti much love.